Tisaendesofozi kutaura kuti uyu aipisa ndinhingi, uyu aipisa ndinhingi. Kana kuti vanhu vamwe chete here kana kuti makaona sei? Ndiani akutaura? Saka mese mune voice one. Makaitwa zvakafanana. Takaitwa zvakafanana asi ari same akasiyana. Asi nevanhu vamwe chete. Asi iri nzvimbo imwe chete vakangoti vanhu vakasiyana avo vari kuvillage kuside yakaperera yakaperera. Imi mune two one vanhu vamwe motibva mataura yenyu then avo vanhu vavo vobva vataura yavo. Ataura ndiani? Matthew. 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 Vanhu vakauya kuma 8 dzeusiku. Vasvika kuma 8 dzeusiku. Masikati acho wakanga watobvunza mhuri yangu kuti baba waripo here? Baba wavapo. Hanzi vaendepi? Ndandaenda kunonzwa mutemo musangano. Manheru ndopakasvika papa pangu kwakuputswa. Mhuri dzangu kwakuvheneka kwakuona. Wadaidzira kuti kanyama naMutasa takuziwa. Ndopakamira kuputswa. Mumashure mekunge After kunge papera 5 days ndopawanga waputsa kwaSaunyama aisagarako asi vanhu vanga vasina kuzivikanwa kunzi ndiwanani. Saka pawakazoputsa pamba pangu pane vanhu ndopawakazoonekwa kunzi ndiwanani. Ndozvinhu zvakaitika. Waipunza because vanga vasingapisi. Ah, pamba pangu waiputsa nemapiki. Okay. Nemapiki vachipunza. Eh, tikatomboendeswa uko tikatomboenda mapurisa zvikashaya basa. Hanzi Mutasa nani? Makanyama. Jeremiah Vana kana vachipunza vanenge vachipunza vachiti chii? Vari kupunzirei? Iwo vari kuti munzvimbo medu. Pane nzvimbo here? Office please. Because zvinhu zvaishe ka unoenda kuna ishe. Haudi hautuputsiri munhu. Unoenda kuna ishe ende ishe haabvumiri kuputsira munhu. Dare rinobvumirwa kuputsira munhu nderamambo zvichienda mberi. Ndodare rinobvumirwa kuti riputsire munhu musha. Madzishe haatomborina haabvumirwi kuti aputsire munhu. Masabhuku haabvumirwi kuputsira munhu. So, alright. Taurai venyu. Pamusoro yechangamire. Ndati panzvimbo pandakagara. Zvasiyana neko. Ndiani ndiani? Jeremiah. Makagara. Jeremiah Makagara. Ndingati panzvimbo pandakagara ndakagara kuna Petwe village. Saka zvadaro kuita mukaha wekuti village iri kuti ndekwedu iyi ichiti aiwa hakusi kwenyu ndekwedu. Saka vari kuoposa vachiti hapasi penyu vemuvillage 28 ndo vari kuuya pamba pangu vachitsiura mapango vachitakura vachienda navo. Imi muri muvillage ani? Ndiri muvillage 30. 30, okay. Right. Vari kuuya pamba pangu ndiri muvillage 28. Unowaziva? Eh. Ndiwana ndivataura. Ane anoitwa Weston Werirawani. Na Omega Chapangaza. Na Gloria Simon yake ndakuikanga. Asi varipo 4. Vanonyanya kuuya pamba vandiwa. Vakambosvika pamba pako Eh, vakasvika. vachiti chii? Vakasvika vakati imi makagara panapa nzvimbo yamakagara ne haisi nzvimbo yenyu ye30 ba inzvimbo ye28 saka zvakadaro ibvai panapa isusu takataura navo takati no kugara kwatikaita panapa hatina kungouya noweba eh, takatouya through village tikatoiswawo panapa saka imi kana muchiti hapasi pe30 ba zvazokanaka kuti imimi muende kune mutungamiri wemuvillage 30 motaura nawo kuti vanhu vamakaisapo vakagarapo hapasi penyu bamopedzera tozonzwa kuti zvinenge zvabuda musarudzo ndezvipi saka ivo havanoda kukwanisa kuita protocol iyoyo vangoramba vachiti fosa kuti ibvai panapa ndipo vakatanga kuuya vachidzura mapoza atakatenderedza vachiloda ngoro vachienda nawo. Vachiputsa ruzhowa rwegadheni ndobva wazouya svondo ratabva irori wakazouya vakavhura imba dzimba dzangu dzichiri dzemapozi vakauya vakavhura imba vakafumura fumura mapozi vakati zvatakupa zvatakuitira izvi iwarning next time kana muri panapa tiri kuuya tiri kuuya kuzopedzisa kubva tadzipwanya dzese topisa saka ndazouyawo kuno kuti chipotero kuti ndochidino ndagumirwa saka vachokutaura vatiri kutaura zvoyo kuti ioni tatokupa at first pawakauya wakataura neni vachiti bai zvekuti zvewarning zvese izvo mhuri yangu ndandisi kuna ndimo vakasvika pane mhuri yangu ndobva vataura nemhuri yangu mhuri yangu yazosvitsa mashoko asi at first wakasvika nditoripo vakatodzorwa mapango vakatotema denga remba yanga yakaturikwa yakatodonha ndiripo ndizvo the same one iwawo ndo same same Right, zvomoita nhau iyo vanobhadhara chii uchienda kujudgment imani vanoda kubhadharwa nechii inini ndakazvimirana ndakati sevanhu vakaparadza zvinhu zvakati wandei pamba ameno kana zvichiita ndanichiti wangu wanisa kuti mapozi angu akatora then nekundiripo kupwanya kwakaita imba yangu muripo wacho ndaida mombe mbiri uri kuenzisika mombe mbiri wese ndo zvavakataura mombe mbiri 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 right wochidziisa mombe mbiri idzodzo havana kuuya iwe moisa dzekupangira vanhu kwamambo zvimwe mbiri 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 zvakare ita 4 4 pamunhu ehe 4 4 pamunhu Kumaresettlement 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 saka panozoeka pambiri dzenyu hwani ichaenda kuno vakomana vachauya kundokuitirai basa handiti hwani muchipuwa So, ngatichei. Punza imba yemunhu pavako pane mhuri. Mhuri yangu yakatorara musango yakatoenda ichifamba kunext village. Torara iri kunext village mausiku. Ah, Totiza. Never mind muri wrong muri right. Padombo rembizi. Mbizo. Tinoita St. Faith tozotena kuleft. Utapfuura St. Faith tauda kungosvika kuisi mambo. Vanhu vari kuenda vari ita vadzoke vanarasi. Mukune.